Dumela bakulu. The Ametician is here, right? Inini wonder gara ndoro 1 gig nekuti maZimbabweans acho vanoremerwa futi pano idzo dzinenge ndo dzinenge dzichidira fuel pamagaraji ipapa. So vari kutaura vakati Sulumani putting $10 fuel on GLE Total Greencroft is heartbreaking. Why give people vehicles they don't afford? Nyaya kutodzokera kuna ari kupa mota kuti why uri kuvapa Hombe. Saka meno ari kuedza kutaura kuti dai vakapuwa tumafiti because ndoka akafiti ukadira 10 nomboenda roma round dzako, but mukomana ari kunza vanenge vachidira $10 pamota nyama yakapuwa nembinga. Hey, ameno kuti maartist vari pakuremerwa kana kuti pakutambura zvekudaro kuti vanobva kungonzi aye why vazodai so why chichichi. maZimbabweans akomana havana secret, but muri Zimbabwe nisanya Ametician ndosara ndisina option kuti ndingoya panapo ndichionesanawo nimo zvinhu zvinenge zvichitaurika. Pari kunzi adira $10 10 ma-US kuremerwa ikoko, ende for sure unenge utori pakuremerwa unenge wakangofanawo nemunhu wekungotiwo angopuhwa chinhu ndobva atadza kuchimaintaina. Zvakangofana nekuti ukangochibondera zvadhakwa zvavharana hapasina zvimwe zvinokwanisa kuita nekuti 10 ishoma kana kutiwo zvake anogona kunge angachida kuita zviitira kuti vanhu vawane zvekutaura. Amen. Tell me what you think muri Zimbabwe.